Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe vaadvocate Nelson Chamisa vapindura zvekare on a Saturday. Nelson Chamisa, a beacon of hope yemunyika yeZimbabwe, vamwe vanouya vataura zvakashata pamusoro pake vachiti aya mavhesis iwawo hapana kwaanotisvitsa, but tinoona kuti mavhiki apfuura vanhu vakatanga kudhirova vachiti aiwa advocate Nelson Chamisa naGideon Boko naHakainde Hichilema vakomana ava vanenge vari makwalities akafanana. Saka pana mashoko akwatinoona kuti anouya achidhirova attention nevanhu munyika yeZimbabwe ataurwa naNelson Chamisa muzara nhasi ndokuti bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo yaNelson Chamisa mudanyira achiti serving God is non-negotiable. The wicked King Nebuchadnezzar commanded Shadrach, Meshach, and Abednego to be thrown into a burning fiery furnace of fire, sevenfold water. But the fourth man, like the Son of God, appeared to come to the rescue of the three men through a supernatural deliverance. Anobanyura the verse achiti Daniel 3:17-30. God provides, protects, saves, delivers, and promotes. When the world demotes, God promotes. When the world punishes obedience to Christ, God rewards. When the world blames and accuses, God defends and honors. When the world curses, God blesses. Happy Sabbath. #obey and save. God is in it. Tomashikwana yachidhilivhawa panapa nemutungamiri wemain opposition advocate Nelson Chamisa vachiti aiwa kunyange vanhu aiwa or the world ika ichikudzikisira aiwa the almighty vanokukwiridzira. Anobva arefeya pane issue yatikaona kuti vana Nebuchadnezzar vanova brutal kune citizens panguva yavo, but vanoona kuti aiwa even the Lord akatokwiridzira vanhu ivavo. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro panapa Nelson Chamisa anodescribe his own situation in riddles yaruke achitaura panapa achiti aiwa kunyange vakomana vakada kuzama kumutsikirira pasi, but the almighty varamba vachimukwiridzira kumusoro. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndina comment section medu, subscribe, kulike, turn on the bell icon.